Ndakanangiwa huroi mukomana uya akauya nomuprofita mobva kupigogo mama ndakanangiwa huroi mukomana uya akauya nomuprofita wache kumba abva asvika wabva wati pinda imba tapinda umba muprofita uya abva ati baba mukadzi wenyu mukuru ari kupi kunzi wakafa kunzi chikauraya munowazichiziva kunzi nababa aiva wenge wachirwara kunzi ndakukuudzai kuti mimi maiti vakapfa needzi haisi edzi wakadyiwa neabi awa ndiwo wakawadya uye amai awa wari kuchengeta nyoka yenyu ndo yavari kuchengeta abva ati torai mugoti nehupfu nesauti wamwe ngawaende kubata huku panze 2 jongwe inotsekeswa abva atora mugoti abva akwatika apa abva atora hupfu abva aisa pamusoro pemugoti abva atora sauti abva aisa pamusoro pehupfu huku dzabva dzauya iye muprofita achibva akabuda paakaenda kutoireti akagara ari kutoireti vanhu vabata huku vanzi ko muprofita achiri kuitei murooro wangu mukuru akataura kuti anomudumbu ari kutoireti achauya abva agara iko kabva azouya abva ati baba imi batai jongwe iri abi yangu wochi 2 wabva wanzi chigarai apa inini ndabva ndagadzikiwa ndikaguma sevana abi yangu mwana wangu rachira abva anzi uya ugare ukagumana naamai vako ndabva tagara kudaro baba unzi simukai muende kotenderera apo muzukuru wangu womwanakomana womwanasikana abva anzi ndiye anga akabata jongwe achiti pamusoro penyu katatu ndimi muroi ndimi hakamuroi chitendererai ka6 pamugoti pai baba wayo wabva watenderera wabva wazobuda kuenda apa abi yangu wochi 2 wabva wazopiwa tsekese wabva watenderera ka6 wabva wabuda ndabva ndapiwa tsekese iye nini ndabva ndatenderera mwoyo wangu kochi 4 ndikati zvamuri kundiita paneni mukundimanikidzira nokuti mandinanga huroi mandiri ndiri kuchengeta nyoka yarume wangu asi mukundimanikidzira wana wacho kunzi tikukuerengerai kasara kapedzisai ndakashingirira ndakarebuda ndakamira apo kunzi ndakuda kutambidza mwana wangu huku iye kunzi mirai nomuprofita uye tarisai huku iye ikabatiwa naamai yaita sei kunzi yafa kunzi huku iye tukiiona kunge yafa ini ndinenge sina kuita sandoitarisa ndikati saka zvauri kuita iwe muprofiti ndabata huku ndafa zvauri kuita apa zvinoitiwa nomuprofiti here kana kuti hemheno zvauri kugadzira kunzi aiva amai muri kutaurisa ndabva ndanyarara huku iye yabva yararisiwa apa kunzi huku iye yabva yararisiwa apa wabva wati chitorai wamwe wayo wabva watenderedzwa nojongwe wabva watenderedzwa nojongwe jongwe ndokazopedza kutenderera vanhu wapedza kudaro kutenderedza nojongwe ndopa wakati torai hupfu nomugoti batidzai baba mwoto apa wabva waenda futi pandinobikira panze ndopa ndikati ko muri kuteedza seiko zvoto zvangu mabva pano mumba mangu maakuenda futi apo imandinanga huroi kunzi ndo zvatiri kutoda tikuita papi ipapo wabva wabatidza mwoto abva ati isai hupfu mupureti nosauti iye ai muprofiti abva abata abva ati uyai mese munokore muende pamwoto pabatidziwapo moti ngazvisare pano wabva wapedza kudaro kunzikati akwenda tonokora wakanokora nzira nhatu dzinouya pamba ipapo dhaga muprofitiyo wabva watakura mangwana yacho wabva wadzoka wabva wati baba idi zvamaita pana hazvina kunyanya kundigutsa nokuti kumba kwenyu maprofiti vamo zvatatorera muprofiti hazvisi izvo saka inini kana nyoka yamataura kuti tikuchengetwa nawo hazvichabvisiwa siyai zvakadaro mukomana uyo ndopa akatanga kuti baba makutotanga kupanduka amai akadzi wenyu akadya amai wangu inini nditokutora kutema inodemo rashero tichafanana unherera nokuti amai wako ndo wakadya amai wangu wachafawo kutera amai wangu ndopa akatora mukomana uyu pepabheki akanokora dhaga pakananga ano kicheni yangu wakabva waenda makomoni ugara tipera aonazi damayo zvinhu zvaunoziva achiita nezvo zvanzvimwe zvaunoziva achiita nezvii zvandinoziva achiita pakurarama kugarisana chinhu une mwana akafa kwete ko muprofita akauya hongu akadaidzwa nani
pamusoro ai akupindura saka kunanga isitumbovuza mbuzi kwambana aka muprofita akashedzwa nesu tese vana mese vamwe vese vana vauya vese uya asikana mumwe akashedza muprofita vese uya kana usina kushedza baba wacho walipo pano baba wacho walipo hanzvadzi yangu nomuning'ina wangu ni baba wacho tiudze mafambira makaita pamusoro chikaitika ndechekuda iso mwana mukoma wangu ina akatanga kupenga saka atanga kupenga novemba takutaenda kunovemba saka akabva audza baba kuno kuto zviri kuno saka zvadaro baba vakabva vanditumira munhu kuti vakomana vaikuno manzi kuti mwana mukoma wenyu ari kuita sei ari kuhwara takati atifonera atitaurire kana saka muri kuita sei kana taita mari ndataura naye kuti mbomirai wani chitosvika ikoko profita we ati ndoda kuti nditsanangure mhuri yacho nyatsounzwisisa saka zvadaro pakabva paita wiki baba wakabva uya kuno sanzi kwakomana makazoita sei tikati hatisati taenda asati anomari vakachinzi kana tichikutuma ini semusingateereri takati orit isusu zvatakuita mai ndozvokuti isusu taakuda kuita kuti tise donation wana aende mukoma ndo wakabva waenda kumusha kwakuno mwanai waenda kuya wana kuzosvika kuti waswe pano mwana wakabva wadzokera apa mwana anga transfer yanga kuzasi pfungu saka wadzoka ndobva wakaenda kumba kwakuna baba kuti ndakaenda kuudza baba mafambiro andaita ndasvika kumarenge ndinaye yazotadza kuti ndisvike kuti mwana akuhwara vakachinzi wo saka wakuita sei saka chinzi ayo rega tichiona kuti tibatanidze mari tikabatanidza mari wani wedu woita sei woenda iso tikata inenge wani baba wakabva uya futi saka chinzi makazoita sei takati nyaya iripo ndeyekuti ndandikutarisa kuti ndiende mangwana kana kuswera mangwana ndakanyatsobatanidza mari baba ndobva wakabva watai mimika itai nemari iripo iyoyo kabatanidza mite sei muende ndati orit ngaindiendi kufunga ndakadaiso nguva ine ndisandasimuka pandasimuka pandaenda kufunga ndasvaka mapast 11 ndaenda kwakuno mwana kwaishandirwa mwana mukoma wakabva wati gururu wangu auya saka chinzi aiwa inini handina zvandokunda kukutaurira zvikuda baba wenyu nekuti pane zvimwe zvandokutaurirai zvamusingazive imimi tikati saka toita sei mukomabva wanditi aiwa iyo nyaya iripo ndeyekuti wechidzokera woudzani baba kumba ndishuwa ndikabva ndadzoka bva ndauya kuna baba ndakati baba ndaona muprofita kuno mwana ari kuhwara muprofita ati pane zvinhu zvokuti imimi tiri kutaurirai imimi zvamusingakwanisi kana zvamusingazive imimi tikuda baba wenyu kana kuti tofamba iwo kana vasingakwanisi kuya kuno toenda inini mumusha mababa wenyu pana baba wenyu mese moungana ipapo saka chinza baba nyaya iripo ndeyekuti kana muprofita adaro ngauye amai avo ndobva wakabva vati imimi mukuti muprofita auye pano muprofita akauya pano anozotisiyira mushonga pano baba ndobva wakati kuyo unomboti muprofita anotisiyira mushonga panapa sei amai ndoaipindura nababa zvadaro baba bva vanditi saka kwaakita sei imimi wakomana kuti sinzi zvataura muprofita maakita sei kuti muprofita akwanise kuita sei kuuya takati imimi mameroti toita sei baba wakabva vati imimi foneranai mese mitani donation mukatani $10 mari inoita sei inokwana muprofita wangu zvashuwa tikabva tafonera vasikana vese wamwe wakakwanisa kubvisa mari wakakwanisa kubvisa wasikana wakakwanisa kubvisa $35 wabvisa $35 wauya nayo taataya nomari yekuti muprofita uya achienda kunotowa mwana uya akabvanza awesi kupenga baba wakabva uya kumba tikabva navafonera wabva uya kumba baba zveshuwa mimi mama titiunganidze mari yaunganidze vasikana kubvisa $35
Asi sisi wakomana tati tiite $60 $30 kuti mari ite uwandu ukati tukwanise kutakura nayo waite se baba ndipo wakabva wati saka kwakita sei zvatanga kupenga kudai takati tati chifunga kuti tumubvise papo tumuendese kwasimba KwaMurehwa pane panzi simba anoshandira KwaMurehwa saka na baba izvo zvenge ndichitoda kuti muendese muite mukoma wari kuharare kwakabva wafonera kuti uyai nomwana wakabva wauya pakawanda saka wapakaungano pandikazofonera njinzi vanhu vai wauya kakuwakuku ndikati amanje simba ari kunzi hawanike pakati pemazuva anowanika chii saka imi kana mati mi mwana uyu pakati pemazuva apa wanoita sei achinzi ari kupenga ari kugara akasungirira baba ndobva wakabva kuti nyaya iripo ndeyekuti iye gawachidzokera uko mukomana hwani ngabve kuno tibatsira nyaya yakareba nejuzi muprofita wakazotora muprofita kuhwara kwaita mwana muprofita uyu haifana kunge achibvoka hana kuwisa mukazotora makamutora atikatora isusu aenda kunoshandira KwaMurehwa abva mene kwanga abva kuti ari wenu saka atezvara amaiguru wangu ini natezvarawo ndo wangu anomuprofita aenda kunoshandirawo wati anasano imimi sinzi muno problem yaminayo munogona kungotora muprofita imombonzwa kuti zvii zviri kunetsa mumusha but handida kumutora ezisachi ndobva ndafonera baba ati baba pari kunzi pane muprofita aripo anogona kukwanisa chidambudziko redu baba wakabva wanditi kana mawana muprofita imimi chifonderai vamwe wese varipo vari mudhuze wese woungana mouya kunokumba zveshiwa muprofita akabva tikabva wasikana wakabva wayabva waungana tese tikabva taungana bataenda kumba kwababa takuenda batawafonera baba mati toita sei touya iyo baba wakati uyai tomaenderera tikaita kumba kwati satakuwa zvinhu ndezvizvo vati yowana aiwa ndakawana kwaishandisa sei vananga ivo uye akati chinhu chematakananga uka muprofita akati awa ndo akaja abiyei vachiudza makomondi vachiti amai guru wenyu wakajiwa mukati mimi wakafanoedzi hawana kufanoedzi awa ndo akaja abiyawo adaro manje abva ati imimi muri kuchengeta zvinhu zvarume wenyu panonyoka arume wenyu vanonyoka muprofitayo uyu mirai nditaure adaro manje apedza manje uye akazopindirapo kuti mangwana akuuya wabva wati inini zvatatorera muprofiti hazvisirizvo inini kana kuti abvise kana kuti yatese haite uyu ndo pakataka kuti ndototora demo ndokutemai baba naamai nokuti amai wakaja amai wangu mimi mukunyoka yenyu baba ndivavo baba ndiyavo baba mama akateerera here papatorwa nomwana wenyu nyaya ikaitika ndeyekuti muprofiti uyo haasi muprofiti uyu manje uyo zvikatipana neuyu nokuti paakasvika pamba pangu nenini akabva changondibvunza kuti mukadzi wacho akafa here mukadzi wako ndikati tikati ukaenda kugata here ndikati aiwa atezvaka kwezvozvi wakatogumuka so mukadzi wangu yakafa kudhara zvikanzi baba wako wakakugezesa mushonga nokuti kana ukarara sourota kuti ndakaenda kutora mushonga wokuuraya munhu ndikati pfungwa dzangu vakatenderera manje tobva ndamubvunza uyo ndikati iwe ukutaudza uri kuziva here ndikati baba wakapfa wakadarika imini hanzi wakapfa wakadarika imini akutaura inini manje wakapfa wakadarika ani ndikati ko ndaita sei ndikanzi muri kuramba sei zvekutaura nomuprofiti ndikati muprofiti zvaikutaura hazvisi izvo ona yakaenda kubata isiri hama yedu ini zvandashedzera kuti panapa anoshedzera izvozvo zvama kutaura izvi ndachedzera kuona komunhu zvikanzi iwo amai wavo wakauraya amai wangu nouyu manje wakauraya amai wangu ndikati iwe nyaya makutaura yaipi kufuti zvikanzi wakauraya mangu ini ndotokuuraya nokuti musiwo takatorera muchibawe kufatano yachititema usiku ndotakatiti nokutema imese nhasi pano takatorera muchibage hatinaorera mubaba hatida kutitema kuti ini ndine mushonga handine mushonga wogodo atuduka ndine mushonga wokulima ndinonyanga nyoka inobvoenda kumusha KwaMurehwa kana padoka ichidzoka chichera pamba pangu kuseni ichimukira ichienda KwaMurehwa kuti nditaure manje kuti arume ndizoba ndinokutema nyarara ndinokutema uyu
Alright, azinzi. Magoro. Ngado bata kusero. Pomati sana nguru. Mungu kwangu mbichanga. I'm sorry. Mukaka bandija. Na huyu lipo ndio mti pa na huo. Pa kuya kwenda kuprofita Mungu. Na huyu akatsana ngwani profita patakaenda achiti kuda baba weyi. Zvakaitika apa zvimwe zvakaitika pakumurwa dika mitezeni. Baba kana kufunza wese wana wese vari pano. Vasanyika ichi. Munhu ngavada wechokwadi. Ani baba wa pa zvinhu zvavo panyaya yaibvunzo baba waibvunzo hapana chavakaramba wachibvunzo vanomuprofiti hapana chavakaramba uyu kuti achanzwa iwa anomushonga ndofungaira mushonga ndakakangasa kuti nauyu mushonga akutaura uyu inhau yakataura akwete alright. Mumskana Awasikana wakabwani. Wangwani kutosikana yawa. Niswangwani. kama ndio kuona yasa. Yeye hapo. Baba mama na wakazi zangapi? Wali watatu. Watatu. Wali watatu yaka. Wali watatu yaka. Hawa nao ndio mazima yapi? Huyu. Ndio angocheke hawa. Angochekeo. Ati huyu. Uyana mai wake wao. Hawa ndio wana mai wao. Wana mai wao. Mati. Ba mai wao. Huyu. Nobi. Yom amaiwa. Nuiri na nini ya? Itaiwirira. Ndomirira na nasa. Ala pata. Itaiwirira na pesa takazopesa nizwa mu profit account. Pesa hapa taiwirira. Amana kashaya mali magori mangapi? Ashaya 2007. Alright. Getangire banya hits na yo. Habari. Ati munga simu. Lakini panganga utangie. Mkuru ndana. Dada mbogo uri wo mkuru. Kuti shoma. Shakanzi wakaita. Somanzi bura wakaita nyaya yechitauni. Ngemuri kwidzei izwi vanhu vese vanhu. Nyaya iri kuti ezvo profita akauya papa. Svika chitsanangura sekutsanangura kwaakaita. Asi pakutsanangura kwaakaita zvaaitsanangura pamusoro pezvemumusha medu isusu matakaberekwa mababa edu. Aitsanangurira baba. Baba waitendera zvese zvaitawa nechi? Chimbotitaurira kuti akati zvakati. Akataura nyaya yemushonga kuti baba muno mushonga wamunawo. Baba wakabvuma wakati Fanyepeni. zvese vaitendera. Akataura nyaya akawataurira mazita evanhu vedzinza ravo. Baba zvese vaitendera. Hapana chavairamba zvese zvaitwa muprofita zvese vaitendera. Akataura masters Wakataurirwa zita rababa wako raPaulo. Wakataurirwa ikako wakatendera wakati wakabvunziwa nyaya yekufa nhoroondo yemumusha mavo yokurarama kwavakaita vachiberekwa mumusha mavo zvese vaitendera. Hapana chavairamba zvese vaibvuma. Zvese zvokuti ivo mushonga yavo vabata zvese baba vaibvuma. But zvikuzotishamisa nhasi kuti baba vachitaura kuti havasi kuzviziva but ivo zvese vaitendera. Anokutera ndiani paukuru hwedu. Iwe musikana ungatipe zvishoma chete zvaukanzwa kwakaitika nyaya. Paitomba yakauya muprofita achitaura zuva rekutanga iro pamba zvakona. Asi kuti zuva ranga radoka zvaakati aroda kuita pamba ipapo zvaaroda kubvisa nyoka yaroda kubvisa nyoka. Akati tozvitafuka chena nekuti kwaita sei kwado zvese tichitowirirana. Amangwana acho akuya kuzoti akuda kubvisa zvakanzi akubvisa. Baba ndopatakaona wakuramba kuti nini hazvichaita kuti mimite sei mubvise handichatenderani nazvo.
Alright. Akanza aroya ndiani, aroya muna amai ndiani. Ana kutaura kuti amai vakaroiwa. Kweti ana kudaro. Asi akabvunza kuti munhu anonzi Christina ndiani? Christina ndiani. Baba ndobva wati ndaamai, ndobva wati ndeuyu. Zvikanzi kweti ndikutaura kuti Christina akafa. Ndobva wabvunziwa babawo, mubvunzo wakabvunziwa kanzi nai baba. Ko tikati makaenda kuhuni kunotsvaga huni, mukauya nadzo dzine nyoka mukati. Anonzi nyoka ikabuda ikakumavana, anonzi arumisa vana ndiani. Wakatadza kupindura muprofita ndobva ati hamusi kugona kupindura. Anonzi arumisa vana ndimi baba. Ndikuti baba imi ndimi muroyi. Nokuti ndimi muno zvinhu zviri pamusha upi uno. Pana zvinhu zviri panapa tinoda kuti ndizvibvise. Baba wakangu zvese waibvisa. Ndizvo zviri baba. Kweti. Imba yamabvunza njimwe chete. Ndai wangu. Imba yamubhera maiki bhera mawa. Ndirai baba. Ndai wangu. Ndai wewe msikana. Wewe. Wanga uripo here. Amuripo here. Mamuri. Wangu walipo wese. Atidi munhu anowedze. Taura zvawakabata zvawakanza. Pakasvika muprofita takagara mumba. Akabva ati zvoni. Akatanga kuti Christina aripo here. Hanzi aiwa ndibvira muzukuru ati asitara iye. Nditara Christina hanzi mukadzi wakatawa. Hanzi mbuzo here kuti ndikudawo airi tatembo aripo here. Endatara mazita. Amaibva ati ari ndiripo. Hanzi isusu mumba medu tese maamai wakana ngoro. Aitara hana zita rakasiyana. Patese 5. Aiti nongedzera mazita achidedza mazita achidedza mazita. Apedza hanzi airi tatembo kuzizwa here kuti ndiwe wakauraya Christina. Amai ndopa akatanga kuti ndichiuraya Christina ndakambonetsana naye kuti ndizomuuraya nhasi. Ndopa wakatanga ita sei? Ndopa wakatanga kuramba. Tame minyara muprofita apedze dare rake. Isusu tozoita sei tozoona uzvimbe. Saka amai vaingoramba. Baba vacho vati amaiti nyararai. Muprofita aite sei? Aite basa rake. Saka baba vanzi paitaura zvinhu. Baba vaingoti vakomana vati baba nyararai. Baba nyararai. Zvese vachingowanyarara. Isusu voti masikana kana kuti sakutoti bvunduke muprofita ngaanozotaura chokwadi. Asi zvokutaura kuti Christina ndiye akauraya. Vakomana vatiti nyararai muri pasi pezvi. Inini nawi ichitaura. Achinono nyimbo taweza tauri. Nawi ichitaura. Ichirongwa kumwana akaruwa vaibva kumusha. Mukoma waifonera CCR. CCR ndo waibvunza kunzi amenyiko kuda kubvisa madonation yokumusha kunzi mwana akuwa hake. Ndati alright. Zuva rakanzoni mukoma vakaenda kumusha. Vaenda kumusha ndobva wadzoka. Ndobva wasikana imini iko kwachakotekoko. Kuda kuenda munhu kupi kumusha kuno mwana ari sei ari kurwara. Ndati alright. Saka inini ndati kuna sisa ina chakwasekera kumusha nokuti chechi andonamata ina nditende unoende kupi kuimwe chechi. Mukoma ndobva wakafonera murume wangu. Ndobva wati mukadzi wako asingada achida ngaende kupi kumusha. Wazvakanyorwa mangaho right nchaoita sei chawakwati mangu akandiita. Ndobva ndati ita sei trukeni. Zuva tichitikenda mangwana hatina kuzoenda. Mukoma wakabva kufonera sisa zvikanzi mari yamadhoneta ikoko munhu waanenge achienda kupi kushanda. Zvishwa sisi wakaenda mari yekushanda. Ava mukoma ndokunzi vakaenda kupi ikoko kuti kumusha. Vaenda kumusha sisi vadzoka. Inini ndakakuno kwachakonda. Ndakuno kwachakonda. Sisava vakataura kuti vakafonerwa namukoma firstborn yemumba mangasisa mukuru mukomana anogara kwana. Ndobva wandiita maniko nadzoi. Pandakati nadzoi dzei zvikanzi baba wenyu. Ndakati waita sei zvikanzi baba wenyu uri kunzi wakabata mushonga. Mushonga wakunzi wakatorera kwachakonda. Asi wakatorera kwachakonda ambuya Nikodhani vanozviziva. Tambe Nikodhani namai vangu inini. Pandati vambiri kuti wakunzi vanozviziva. Zvakanzi asi mimi musaudze wechidiki weisira nyaya yandakuudzai. Pandati alright. Zvishua ndakanyara. Tasimuka taenda amapeti sisi apa. Ndobva wakanditi asi muprofita ari kumusha uyu haachauyi. Ndakati ko haachauya nei ndakabata tsananguro. Zvakanzi kunomwa muprofita akatohwa nambi yakanaka okudharwe. Ndiye watakaendera kupi
agenda kupi kwamakomodo ndatawo Umbecha nakazwa. ma Umbecha nakazwa. murora ameno vaati awo pandati awo zveshuva takaenda namana sisa tese tachika kombo takata kugara kombo pandazobvunza kuti ko muprofita vacho ari kupi zvakanzi akatanakazvinobata sei paaenda aenda kwakatsengatenge koshandira tati awo takagara zveshuva tagara profita ebhazowe ndobva atishande kupi kuna mazuva atandititinze mazuva zvakanzi wazukuru ndongapinde vachii pamberi wazukuru auya akaenda kudonani nanababa Mazuwa kuni. kumba kwababa ukanogara awanogara komboni yekutipa rakavabangabangora namazoi zveshuwa takaenda kukomboni kumazoe tasvika kumazoe profita akabvaita zvaakaita akapinda mumba vati tipei mugoti asati akasika dare rake tipei mugoti tipei akatanga tinamatei vanhu vanamati tipei mugoti tipei hufu neplate zveshuwa zvinhu zvezvo zvato zvaiswa pabonde atiro zvinhu zve aisa pabonde ndoba akati muprofita anonzi Kristina munomuziva here baba zvakanzi nababa ndinomuziva ndikuuya zvakanzi handitaura kuri Kristina uyu ndikutaura Kristina mukadzi wenyu zvakanzi nababa akafa zvakanzi akafa nei zvakanzi nababa handikuziva zvakanzi chakamuuraya mukuchiziva here zvakanzi handisi kuchiziva baba ndopakatiziva muprofita ndopakati ko anonzi Irene Katembo ndiani zvakanzi naava ndini zvakanzi kuona rudzo munhanera chiwambo ndiani zvakanzi naava ndini zvakanzi Irene Katembo ndovauraya chii Kristina wana wasiri kuita musha wana wasiri kuroorwa nowana wasiri kuita mbereko ndiwe chii Kristina ndiwe Irene inini ndakabva ndati pamusoro ndakubvunza zvakanzi noabi yangu mauda kubvunza futi here ndakati ai muprofita kana achishandira anobvunzwa kunzi kuti anobvunziwa kuti unzwe chii ndororo yaenda ndakabva ndabvunza ndakati namuprofita Irene anokodzero yekuroya muzukuru uyu zvakanzi nomuprofita anokodzero yekuroya nokuti anenge achiziva mutupo wani wemwana kusaka anenge sei anoroya pandati aho oraiti ndobva tanyarara daro takasati takakukrashana mumba imomo tese tese vavanarasisi ndobva vakati zvoni mimi nyararai muri pasi pedu ndobva ndakati ezvo shuwa tiri pasi pedu asi tofanira pamuzani tese tichibvunza makati mimi nyararai muri pasi pedu hazvitesei hazviti muprofita ndobva akatora huku dzake akatora aita zvaakaita aitenderedza vanhu nehufu nesauti ndobva ati vanhu vatarara pano munokura tsoka dzenyu pano kuzozoda kuseni muprofita uya aya kuseni inini ndakadarara ndakapiwa zvandakapiwa usikiho ndobva ndakati inini zvaitika izvi nini muprofita akaya kuseni handichada notsoka yangu ani handichada notsoka yangu ko imini muprofita akabata dare ainda kubata dare kumusha adiko kuya kunoka akabata dare kuti uyu muprofita uyu akatorwawo nomuroora akaya kugadzira kumba kwake ndiwo monzi mimi uyai naye kuno auye kuno ko profita akabata dare akadii zvakanzi profita akabata dare akaramba nasisa ndati wakarambirei iye ndakabata chidare zvakanzi akaramba ndati aho right zvadaro kuseni kuya awa ndopakwaya mukoma baba ndopakati nini makomana imini muprofita uyu amaya naye haasi ndiye profita akabata chii akabata dare inini handichadaro ndozvamuita sei nozvamuri kuita ndoba amukoma ndoba wakati iwe rashero wewe wasara panapo uchironga nababa zvamaronga manje makatotara mini amukoma ndoba wakati iwe rashero chafanana unherera iwe chafanana unherera amai ndoenda sei ndewatema nokuti ndiwakuraya chi wana wangu inini wari kuzvimba uyu ndoba akashedzera kuti tiri kushanda mari dzatiri kushanda isusu mari amai avo wachitora mari idzodzo wachipa wana wako wachitenga mota ndo pakaperera chii nauyoyo hatinazobvira tane ndopano pakazopopodzena vanhu mukoma ndobva wakadzoka ndobva wanokura dhaga wakapfeka pepabheki ndobva wanokura dhaga pamusuru ndobva waenda wakazviteezve mani zvekutora dadi zvandikaita ini pandikaenda kumairi ndaida kumwisa mwana kuti aite zvikanaka aida mwana aipenga vatanzi kana maenda uko handizi munaene dhaga tonyengetera dhaga ira omwa mwana umboita zviri nani mwana achapenga zvizva mati dhaga
ndakanzi handina kutora pamusoro ndakatora pampane kicheni yamai wangu pampane kicheni yamai yangu ndopandikaenda mutora dhaka shamwani profita watora dhaka kuti tichafana nawo nerere ndaitaurira kuna baba nokuti baba awo zvawakaprofitwa handiti ini ndinoona 3 wese mwana mukomana wese watazvare wese anoita operation handiti asi baba awo waprofita zvawakaprofita anozvimba nenge anozvimba kuzasi baba awo ndikatobvabvunza naye baba aiva izeniya Sipanoparitwa nozvichi. Aini. wese Baba vane mshumba hii. Makule baba. Adinaika baba hii. iye yakaiwa izeniya Adara. inzwa munzwa panoti inini handitika ndinoona 3 waita operation handitika ndinoona mukoma awa wanzwaere baba wako zvataura wanzwa zvataura vati chii vakairwara futi 2 aiwa iwo haungazviziva asi baba wako ndiwanofanira kuziva zvinhu Heni hato zimbawo. Ajadike kumba medu kadika ndohara ukanto zimba. Kuti heni yayo. heni yaiyoyo inogona kunge iri muropa revanhu amira shamati pana ndamubvunza kuti sori zvenda kuzore mashure muprofita ungatora dhaga iwo ndiye uyo KwaMurehwa here tandoyu unowana ndoudharweni nayo ndokukwaMurehwa ndiye akauya here aiwa haziri akauya ini pandikaenda Teerera shamani. mwana akanzi Ndambuzo kutoza baba. Teerera. Muprofita wakatakura ndo KwaMurehwa here akangabata dare rekupenga kana ndimunyowani KwaMurehwa konga uchatori dhaga rekuprofita KwaMurehwa mumamaota muprofita ashanda pamushapenyu chakaitika ndechekuti muprofita uyu auya ndiri ndandinoprocess yekuenda kumusha inzwai aini handina chandonzwa ndikutonga ndikutonga saka ndagara ndikuteerera ndobasa rangu iwewe makadaidzire muprofita makanga muchienda magara muchienda KwaMurehwa patikada kuti tiende KwaMurehwa aende kunotohwa mwana akabva aita wesi kupenga profita abva ati inini handichakwanisa kunge ndichienda kumusha kwenyu my friend ndipeiwo 3 weeks ndichishandira mwana iwe point yako yekuti tichafana nawo nerera yairevi ndaitaurira baba waitaurira baba sei iwe wagara usiri nerera nokuti baba wakaprofita zvawakaprofitiwa wanga wakuramba kwakuseni zvinhu zvakudasakura kuti iwo apa parizvino zvinhu iwo wango waedza kuda kuti tichafana nawo nerera ndizvakaitesitiita kura kuti iwo wagara uri nerera iwo achaitawo nerera zvairevei ndaitaurira baba vaitorere chachichi muprofita here kandotipine munhu akufa nokuti apa chakaitika ndechekuti baba wakazopinda mumba wachitora demo wachitora badza handiti waitadzakueva kuti ava vasi nerera nokuti vana amai aiwa baba wakapinda mumba wachitora badza wachiti nditemi handiti ndopandikati iwe rachel uboone nezvikuita baba ko imama adii kuti mimuregedze zvinhu zvibatiwe kana zvisiririzvo handiti baba wanokodzero yekuramba rashel anga apinda papi ndiye aita nharura baba Akuinirana baba ku. zvimwe papa wakatsanangura tsanangudza dzimwe chete takumuda manje takumuda muprofita kudaro ini KwaMurehwa iwe wakataura kuti tichafana nawo nerera ndauraya amai venyu aiva tichitaura baba amai anditaura uye kuita nherera sei amai vakarapei iwe ndoita nherera amai inini handina kubva ndataura navo vatinzwa kashamai uye haikwanisa kuita nherera musikana amai handina kubva ndataura iwe kwaita nherera sekwe wauraya baba amai akana iwo handaona amai nherera wauri kutaura ndokuti avo baba wako kana vafa iwo wanherere kuti yaanherere kana waitaura izvozvo nokuti nese baba wenyu ndovati saka waizotinongedza sei kuti makuita nherera kuti tifanane ndati tichatanherera tese nditaurira baba afa ndiani amai handina kubva ndataura navo aiwa ka iwe orit chinonzi nherera chii apamwapamwatozobvisa chinonzi nherera chii chinonzi nherera munhu asina mubereki mubereki upi wacho amai chero baba uyu rachiro waudzana wauraya baba amai vake akarinherera aiwa uye haazi nherera nokuti baba naamai wese wai ndemutaurira kuna baba kuti baba wakafa tese tichaita nherera pano baba wakarambira zvinhu ndopandikati baba temai
zvinhu zvaiprofita nomuprofita nandizo iwo unogona kuzvibata inini handina mweya kweiwe waide kutemere baba wako iwoziva kuti muprofita ari kuona ndiye ari kuona anofanira kungonanga direct pane chinhu handiti wobata chinhu kwemaigofanana papi uyo achina amai iwe usisina amai nababa aiwa ini handaita amai pamusoro zvakaita ndezvekuti maprofita papasina pa2 ndiangasinganzwisana pa1 ndianzwisana baba wakasvika kutaura kuti aiwe muprofita zvakutaura zvese ndinotozvinzwisisa kana pane zvinhu kana kuvakomana bhisai zvinhu zvinhu izvo muprofita zvati aiwa chinhu handichikwanisi kuzvibvisa uyu akati inini handikwanisi kubvisa asi simba rekuudza uyu kuti zvinhu zviri pakati ndinozvikwanisa saka nyaya inodekuti kunhu padoko zvibvisa chi mangwana handiti aita kuudzira kuti zvinhu zvirapo nobvisa uyu ainzwisana nababa pakutaura baba vanga vasinganzwana nenehwani wacho muprofita vanga vari tumu wachanamata kwamugoti mumwe anonamata anzi ngochena here ukamugoti ndowakati kuti ndini kunzwanana newe zvese zvavakataura havana chavakaramba vakatokuritsa muromo wekuti kana pane zvinhu wakomana bvisai zvinhu zvipi iwo mazwiro ako nematauro acho zvinhu zvainzi nezvavo zvainzi ndezvababa zvainzi zvababa pamaya vakaziva nechi aibaba ndaukanza ndatenda ari rais dzamumanikisa ndazvinzwa asikana nokutendera kuti musha menyu mimi mune dambudziko rakonzeswa nemi vanhu apedza zvese ndazvinzwa asi mazona kuti musha menyu mune dambudziko rakonzereswa nemi vanhu muvuma here nokutoda kugadzirwa dambudziko isusu hatina chatinonetseka nazvo nokuti uroyi wagara huripo vanhu vanongoroya andizve vanobata vanobata mazuva kuna vamwe vari kutenderero mazuva anozvisi anozani ona varoyi ariko anouzisa ko baba vaamai ava vakaenda vakanzwa kuti amai ava vane zvinhu taada kuziva navo kana vanoziva kuti baba ava vane zvinhu naamai vakanzwa zvinhu vangani asi muzaimako handiti muipe vakanzwa vanotenda kuti zvishuwa zvakataura nemuprofita baba naamai vane zvinhu ndevapi ati hamusi kuramba saka munotendere kuti kuvhurirei giraundi nokuisa muprofita uya nemamwe maprofita matatu titagona kasi rekaende kuvimbisei kuti baba naamai vakazi zvinhu hatisizvavo mombe yako sisikana mombe yenyu furubheki ndine furubheki ndemukuru kai mombe yenyu amainhingi manisi wemashoko mombe yenyu danga raunozara nevana vaushaya pane akambouraiwe makambofa here vana matambudzipei pane akafa here pane akafa penga wawana wairiwakumba kwedu sisiwe kune kumba kwedu kune vanhu rasika njere vakafa varipo iyo teerera kumba kwedu kune vanhu rasika njere kumba kwedu kunofiwa handiwazvinzwa kufa murawo wamwari kune vanouraya hatirambi sikaiwo kuti kudi kuti baba ozvara danga rese revana oita mudzimai wavo umuuraya pamusaka pekuti vafadza amaini zvokwamaini handida kubata zvakanaka ima unozvidzwa here makutirambira zvinhu zvamuchitaura isu takupai mukana weground iwe usakungori uyo akuita karikuita isusu tsitsi isu totobatsira iwewe nokuti baba wenyu naamai makatonanga kudhara ngoziva chataa kutoita kuti tivachenure kana vane zvinhu kana vabatwa kwavabatwa vanotonovaripisa saka haisi nyaya yekuripisa imimi ndisi nyaya yekuripisa vamwe tinati tokwane mwana wachizvimbabata kuti ichi mwana chidaenda chichi mwana chidaenda chichi mwana abva takakura musoro inyaya tikatonga munhu
mwana akura musoro wabva waramboti handisi muroi kati aiwa ground tavhura endai pavaenda kwakati wakatatu pavauya kati zvakangoitiko zvinongoita usingaziya handinobvuma zvishovha ubvuma kuti vati kusakati mwana ngaite mushe nemuzita rajesu mwana musoro wabva tonga kuti mwana avata mutano inyaya yatikaita munhu saka nababa vari ndururani ava tinovabata tinovabata kasi vadi kudya inini ndombo taura ndiripo tinovarevera kuti profita akataura zvokunyapa vafanira kuti hazvisi iwo waingodaira maidaira saka mutenda kuti baba ava vakabata kadanoziva kana usinabata kuti handakubata zvino vaidaira tinotenda ndiri kuti iwewe zvinozi ukasumuka ipapa ukaenda mugrowth point unoona vanhu vakupenga hazvireve kuti havana kubva mumhuri dzakafanana nedzipi zvirwere izvozvo zvirimo muvanhu zvimwe zvacho zvinongoregererwa kutadza kubatana kwechina kwevanhu kana vanhu vasina kubatana zvinoita kunge zvisingarapiki. Ndinewo musikana ava kuti handiti aiwa andita paprofita awairama ava ndo vaidaira ava ndo vatikureva kuti iwo vaidaira awairama ava vana muprofita wavhura kuti awairama asi avaidaira ora ndazvinzwa panangu urori chipo chinongouyawo chinoda kupedzwa nai saka ndakutenderai mupurisa akaita nyaya indiani unofamba una iwe uripo unozotsinira unofamba una sekretari anokunyorera nyaya idzi anoenda naye munzwe between iwewe natoshiba nachikoyo angaite ndiani toshiba anoita musi wa5 kwete maprofita enyama unoziva kana makada kwenda unagona varoi kana muchitendera endai gona varoi niite wekupedzisira wechina mazvinzwa maprofita mangani gona varoi wechingani wechina 4 mauya mese semawandira makaitata mazvinzwa asekuru tokutenderai kuti muende kuvanhu maprofita 3 ezvina murambe pamusoro ndinozvitenda muzvitenda ndakaichida izvo kuti vandibate ndakachida izvo but kana vandibata inini pamusoro ndinovapa kombe 7 nyorai mubhuku ndinovapa kombe 7 kana vandibata mataura pakanaka baba hanzi mombe 7 wakandibata ndinovapa 7 mombe kana vandibata iwo wakanondisema wakaita kundibata wandipa kombe 7 chete chete unayo wanondibhadhara hanzvadzi yangu iri apa kai nekuti vari kuti ndikajama iwawo uyu kuramba hachi ari kutozviziva uyu kuti ndikanangidzini ndikutaura uyu tatenda iwe ndikuti wese uyo tatenda mwana waviki akubaba kuti ndikanongedzaa ndikajama akuramba naso ndikutaura tatenda uyu ndikatoudziva kuti ndikajama igu asi hasi kutaura ndairamba iko amai mauya mudaria shungu dzokubatai kazima uya ndimakureda havazi varume nyokuredari ndimakurechi ndindozvo saka ndikudawo kufamba shuwa mune chipo here chipo che mune chipo here cheiko cheprofita aiwa handina kochokubuda aiwa handibude handitobuda kana pakubuda handibude hamuna chipo handibude handibude pakubuda handibude Sly Media gumbo muna pane second edition hanzi musi wa5 7 mombe 40 pamusoro changamiro ndandichipikirawo kuti kune vamwe vakunozivawo aiusati kudze muchaona muchienda munozoti mambo akakupai maprofita takatemwa nababa wenyu kuti baba wenyu ane mombe 7 handisine basa nazo kuti muchavanyuta sei taurano zvake ndikuona vanhu vese asi mopedzisira kupedzisira iye wakapandudari kuti munopedzisira maenda kuanzi gona roi vatuti vanoziva vamwe vasingabhadharisi anzi ndinokupai memuripo hanzi tinokupai aiwa waita zvakanaka varipo vachitora waita zvakanaka zviita sei zviende
maita basi Iyi yakanaka. endai kumba Shora muzane namo. Yakanaka. ndikukumbira kuti hazvidi kuita mazano Musazorora.